Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndiri mukadzi uye ndakamboroorwa ndokubva ndazobuda mumarriage ndikabva ndazopinda zvekare mune imwe marriage, asi ndakazopinda mumarriage umu yechinumber 2 mushure mekunge ndaenda kupati neshamwari yangu ndikabva ndazonwa doro ndokubva ndadhakwa. Ndakati ndadhakwa kudaro ndakazosvika pakuita bonde nemurume uyo wandava kugara naye izvezvi. Ndakati ndazodzokera kumba kwangu ndopandakazoona after about a month kuti ndainge ndatobatira pamuviri, but ndakati haisi yemurume wangu wandainge ndichigara naye at that time. Ndakabva ndazoti ndiye murume uyo wandainge ndakarara naye apo pandainge ndiri kupati. Why ndakazofunga izvi? Ndainge ndatova ne5 years in marriage, asi ndainge ndisina kukwanisa kuita mwana nekuda kwekuti murume wangu patakazoenda kumadoctors tichitsvakawo help tainge takaudzwa kuti murume wangu iye hanzi ane dambudziko rekuti ane inonzi low sperm count. Ndipo pandakazotiza pamba ipapo. Mukomanashi, regai nditange kumudzi wenyaya. Ndakati ndaroorwa nemurume wangu. Murume wangu aisatora nguva kana tiri panguva iya yekuti tinenge tichiita bonde. Sometimes aikwanisa kungoita 2 minutes over atoproducer. So kuti nditi mufirst marriage yangu ndakaenjoya sexual life ndinenge ndichitonyepera dare. Kwaingovawo kungogarirawo kuti ndingaita sei, kungogarirawo kuti ndingonziwo ndiri munhu ari kumurume. Beside that, my first husband aiva neruchengera rusingaite, ndaisabvumidzwa kushanda, aitigara pamba. Saka zvakazoitika ndezvekudai kwakabva kwazoitika a Christmas party kumba kwefriend yangu and husband yangu yakanga isipo, ainge aenda out nebasa. So ndakabva ndazowanawo mukana ndokubva ndazokwanisa kuenda kupati for the first time. Ndakafara ndikabva ndazosvikawo pakunwa doro. Ndakati ndasvika pastage yekunwa doro kudaro ndokuzoitika bonde kwakazoitika inini necousin brother yefriend yangu, ende ndakanzwa kuti ndaita bonde that day. It was so different pane bonde randainge ndichiwana kubva kumurume wangu. So after this ndakabva ndazoenda kumba kwava kunopedza mwedzi abi achibva azodzoka, but ndakazotanga kunzwa kuti panapa no man ndainge ndatova nepamuviri. Ndakaenda kwadoctor ndikabva ndanzi ndine mimba, but ndakaita stress kuti ndichaita sei since murume wangu iye ainge akaudzwa kuti ane low sperm count. Ndakaudza brother yefriend yangu akabva ati usabvisa mimba yangu, uya tigare tose nekuda kwekuti ndinokuda. Ndakabva ndazotiza murume mukomanashi kwava kugara nesecond husband. Ndakazvara mwanakomana wangu uyu wandiri kutaura nezvake now atova ne17 years. Ndipo paakadonha kuchikoro ari kuhospital izvezvi, ende ndiye ega mwana wandakaita. Mimba yakazoramba kubata zvekare. Mwana uyu akabva anzi ropa rake ishoma, so ropa rake rainge richida kuwedzerwa. Abi akabva aopta kuti iye anokwanisa kuti ange achidoneta ropa kumwana. Asi kubva ipapo mukomanashi ndipo pakabva pazoranwa mamwe matest. At that time ndine umwewo wandainge ndichiwirirana naye, saka iye ainge achishanda kulaboratory. Munhu uya ndiye paakazondiudza akati, pane pandanga ndichirana matest, but pane zvandaona pamwana wako nemurume wako. Ndiri kuona kuti vanhu ava DNA yavo haina kumecha, meaning mukomanashi kuti mwana uyu haasi mwana wemurume wangu. Mukomanashi, nevedare ndapererwa, ndagumirwa kusvika pakuda kunozvikanda kana mudhamu chaimo. Zvava kuitika ndezvekuti mukomanashi, as we are speaking right now, murume wangu haazvizivi kuti pane imwe private test yandakazoitisa pamwana wedu, iyo yakazoita kuti ndinge ndichizoziva kuti iye murume wangu haasiri iye muridzi wemwana wedu uyu wandainge ndichifungidzira kuti takamuita tose. Mukomanashi, for the past 17, ndingangoti for the past 20 years, ndakangosangana nevarume vaviri chete. Murume wangu uya wekutanga, then ndokubva ndazosangana nemurume uyu wandakazotanga kusangana naye patainge tiri kupati.
ndokubva ndazotiza murume wangu. Mukoma, ndo dambudziko rangu razondiunzawo pano. Handichazivi kuti ndozvifambisa sei. Ndoudza here murume wangu uyu wandanga ndigere naye kuti mwana uyu wandainge ndakamupomera, iye mwana wacho akasakisa kuti ndinge ndichizotiza murume wangu. Ndomuudza here kuti paya ndakaita mistake. Amenowo kuti Mwari vacho vakazvifambisa sei, because inini ndaifunga kuti murume wangu haazvarisi, but now the possibilities are that mimba iyi inorakidza kuti ndakazoipiwa nemurume wangu. Ipapapa ndanga ndichifungidzira kuti murume wangu kana kuri kunzi ndikaita back in contact naye ndobva ndambozama kuita a private DNA ndiinaye, izvi tongozviita in secret. But now ndava kutya kuti ko kana mwana uyu akazobuda zvekare asiri wemurume wangu, because iye murume wangu pacho pandakazomutiza ndakazonzwa kuti akazonoitawo mhuri yake ikoko kwaainge achigara, but ndakazonzwa kuti musha wake wakaparara mushure mekunge atadza kuzvarisa mukadzi uyo waainge ava kugara naye. Saka ipapo ndipo pandisiri kunzwisisa. But friend yangu uyu anoshanda kulaboratory, iye akagara neni pasi akandiudza kuti handina kuita mistake, zvandakaona ndizvozvo, mwana uyu haasi mwana wemurume wako uyu wakugere naye. Ndakamubvunza paissue yelow sperm count, iye akabva angoti there is a possibility yekuti maybe pane zvinenge zvakaitikawo on that day zvakazokonzeresa kuti murume wako uyo wawakazotiza ange achizokupa pamuviri. Mukomanashi, pari zvino sezvandakuudzai kuti pfungwa dzangu ndava munhu wekuti ndiri kungorarama, but I am so suicidal right now. Ndiri kungogara ndichingofunga kuti kungozvipedzisa kuri nani, because now ndiri kutya kuti kana ndikaita back in contact nemurume uya, ko what if mukuzonotaurirana naye kana tikazoenda kumatest mwana uyu obva abuda zvekare asiri wemurume uyo wandainge ndigere naye, ndinoona sekunge ndinenge ndazomurwadzisa pekupedzisira, because right now pane umwe musi pandakatombotora foni yangu ndichida kutaura naye, but ndakabva ndanzwa like kana ndikatanga kutaura naye ndinenge ndamupa a false hope. Ko zvinhu izvi zvikazobuda nepamwe, maybe nekurwadziwa iye anokwanisa kuzoudza murume uyu wandigere naye kuti in secret ndo zvandakazoita naye zvekare, because murume uyu wandigere naye haatombozive kuti manumbers ex-husband yangu uyo wandakatiza kudhara ndinawo. Please ndibatsireiwo mukomanashi, pari zvino ndatongova Norway apa mwana wangu ari muchipatara, ndibatsireiwo nekuda kwekuti pane umwe akazondiudza kuti marwariro ari kuita mwana wako uyu kunyange kudonha kwacho kwaakaita zvinenge zviri kurakidza kuti zvine chimwe chivanhu mukati. I am really scared mukomanashi, please ndibatsireiwo. Chinhu chiri kuita kuti ndinge ndichitya kufamba, because zvinhu izvi takazviudzwa ndiine murume wangu pakatanga kurwara mwana. Takabva taudzwa kuti dai mambofamba nemwana uyu, but chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuramba inhau yekuti ndakabva ndarangarira kuti kumashure uko ndakambonzwa imwe nyaya yainge yakangoda kungoita seyangu. Hanzi pane umwe mukadzi akaenda kune vanhu vaya vanoita zvekubatsira. Mukadzi uyu nemurume wake nemwana hanzi vakati vachinopinda mudare apa vainge vafambirawo dzavainge vafambira, asi munhu uya ainge achivabatsira akabva ati, ko uyu mwana wamuri kufamba naye, wai muri kufamba naye nekuda kwekuti dzinza rake ndiri kuona kuti riri kunopesana nedzinza reava vamuri kuti ndivo baba vacho. Please mukomanashi ndibatsireiwo, handisi kuda kuzogumisidzira ndasangana nematambudziko akaita seiwavo. Ndingaitawo sei kuti nyaya dzangu ndingodzipedzawo in secret kana ndichizozivawo chokwadi? Chokwadi chacho zviri nani kuti ndingochizivirawo in secret ndobva ndangotorawo sarudzo yangu in secret, zvongopera zvakadaro. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngativabatsirei. Hanzi ndikuda kuti nyaya dzangu ndingodziita in secret ende ndobva ndangodzipedzisa in secret. Ngativapeiwo maadvices. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kana zvichibvira kuna samaita. Inini ndasangana nedambudziko rekuti ndinopota ndichimbosema murume wangu. Zvinhu izvi zvatova nenguva. Please ndibvunzireiwo kuti kuchivanhu zvinhu izvi zvinorevei. I will follow through mucomment section.
Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi, saka ndakabva ndazoforwardirawo message iyi kuna Gogoma Moyo. Ivo Gogoma Moyo vakabva vazonditumidzirawo WhatsApp voice note. Rekei tinzwewo voice note yavakanditumidzira vachitipa dzidziso. Mangwanani mukomanasha. Nauya bvunzwa nemudikani uyu zvinhu zvinoitika nguva yakareba kuvanhu vazhinji. Kumwe kwacho kunenge kuri kusaziva. Kumwe kwacho munhu anenge akagara asingazive kuti ndine chivanhu paupenyu hwangu. Saka kusema uku kana kuouya ende kunouya zvechokwadi, anotonzwa munhu kunhuhwa kana kusatoda kunzwa kumuona chaiko chaiko. Especially kana ari kure aiwa zvinenge zvakanaka, asi kungouya chete paakasvika padhuze naye. Kana dzanguva idzodzo dzemanheru idzi dzepabonde idzi, nhau yacho haitangike. Asi izvi zvinoitika kumunhu ane chivanhu. Kana munhu uine chivanhu chinofanira kuti chiturirwe, chisumirwe. Kana vari tateguru vosumirwa akakuti aiwa, homwe yamakagara yane munhurume. Kana vari mbuyavo zvimwe chete vanotosumirwawo, nekuti machembere anenge achiti ndiani ari kundifugura hembe wandisingazive. Saka machembere anouya nekusema, kana iwo mashavenjuzu chaiwo anozviita futi. Saka mudikani uyu ngaatsvage, kana anga asingazive kuti ane chivanhu paupenyu hwake, ngaatsvage, azvitsvage, agadzirise. Kana agadzirisa aiwa kazvinotobikirwa doro, zvotosumirwa. Vekwake ndo vanokwanisa kuita izvi. Woenda kune vekwake, wobika doro, womupfugamira, womukumbirira kuti imba yake isaparare, nekuti izvi zvinozokonzeresa kuti musha uparare. Nekuti akaramba achisema murume ane access yekubuda panze. Saka zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Kana murume abuda panze, anenge akuchemazve. Asi ndinotenda hangu nekuti iye akwanisa kubvunza kwamuri. Asi kana achinzwisisa, ngaazvitsvage. Kana anga asingazive, asi kana anga achiziva, ngaagadzirise, asume kuchivanhu chake, ataurire midzimu yake kuti aiwa ini ndigere nemunhurume, ndokuti vo vagone kumusunungura. Hazvireve kuti musha unenge watoparara aiwa, asi iye akazvigadzirisa zvinogadzirika. Asi kana asina kuzvisumira aiwa, musha unotoparara zvechokwadi. Vazhinji vari kuparadzirwa musha nezvinhu zvavanenge vasingazivi nekusagadzirisa zvechivanhu chavo. Ngaazvitsvage, agadzirise. Zvinogona kuuyawo hazvo neimwe nzira yekuti panenge papindawo Satani. Asi inini chandinoziva ndechekuti vari kumhepo kazhinji ndo vanowanzoita izvi. Vanenge vachida kuti vaonekwe, vasumwewo, vazive kuti ndigere nani mukati menhumba. Ndo zvinoitika izvi, mazvita. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna Gogoma Moyo. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, inini ndiri mukadzi uyo ainge akaroorwa pachipare. Asi nekuona kuti amai guru ndivo vainge vachinyanya kudiwa, ndakabva ndavaendera kun'anga. Ndakati ndasvika kun'anga ikoko, ndokubva ndapiwa mushonga uyo wakazokonzeresa kuti ivo amai guru vange vachizosvika pakufa, ndokubva vazosiya mwana wavo. Ndakabva ndatanga kugara nemurume nemwana, uye asi ndainge ndichingonzwa kungovenga mwana uyu. Murume wangu pari zvino iye ari kushanda ari kuJoburg. Nguva zhinji ndiko kwaanenge ari, but anouya kumba especially pamaholidays. Ndine vana vangu tu newamai guru uyo watigere naye vakangoenzana. Asi dambudziko randinaro mukomanashi nderekuti pari zvino ndiri kutotsvakawo advice kuti ndingabvisawo sei ruvengo rwandiri kunzwa mumwoyo mangu. Please ndibatsireiwo, nekuti ndinoti kana ndakatarisa mwana uyu, kana ndikatanga kufunga amai vake kuti amai vake vange vachizofa, inini ndini ndakazvikonzeresa, ndinobva ndafila kuti mwana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimubatawo mune zvakanaka, nekuda kwekuti haasiriye akaita sarudzo yekuti ange ari nherera. Please ndibatsireiwo. Nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinoti ndikagara pasi kana ndikafunga mabatiro awo andinombopota ndichiita mwana
mwana uyu ndinokwanisa kutombotanga kuchema, asi handizivi kuti mweya wakaita sei unombondibata, nekuda kwekuti zvimwe zvinoitika ndezvekuti mwana uyu kana akakanganisa ndinokwanisa kutanga kumurova, asi ndinoti ndikapedza kumurova mwana uyu ndinobva ndaenda ndobva ndanozvikira mubhedroom mangu ndobva ndatanga kuchema. Handizivi kuti hasha dzandinonzwa pamwana uyu ihasha dzakaita sei. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Pari zvino ndinotya kuti ndikataura kuti pandakaenda kun'anga mhiko dzacho dzandakanoitiswa dzainge dziri mhiko dzakaita sei, ndinotya kuti munhu iyeye akandiitira mhiko idzodzo zvimwe kuda kana akazonzwa nyaya yangu akazonzwa ichitaurwa kana pangava pari paYouTube akaziva kuti inini ndini ndakauya ndikaitirwa mhiko naye, zvimwe kuda anokwanisa kuzondikanganisira upenyu hwangu. Chandiri kungoda pari zvino muri yeZimbabwe ndechekungoti ndibatsireiwo veduwe, ndive nemweya wekurera, nekuda kwekuti mwana uyu atori nedzimwe nguva dzekutoti kana ndichimurova anenge achitochema achitoti mama muri kundikuvadza, nai mama muri kundiroverei. Apa panenge pasina kana chacho chandinenge ndichimbomurovera, pasina chaanenge atadza, asi kungomunzwira hasha. Please ndibatsireiwo, nekuda kwekuti mwana uyu mumwoyo mangu arimo ndinotonzwa kuti mwana wangu chaiye, but hasha idzodzo ndo dzandiri kutadza kukontrola. Please ndibatsireiwo, ndo zvazvinoita here kana ukashandisira umwe munhu mushonga. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Havana kuda kunyatsobuda pachena panyaya yavo iyo yatanga tichida kunzwa kuti kwacho kwavakafamba, zvii zvavakaenda vakanoitwa, zvii zvavakaudzwa zvakazokonzeresa kuti avo amai guru vange vachizosvika pakufa. Asi please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi ndiri kuda kuzama kuti ndinge ndichikontrola matempers angu andinonzwira pamwana uyu, hasha dzandinomunzwira. Please ngativabatsireiwo ivo vazosvika zvekare pakutaura vachiti kunyange murume wangu pane zvandakatomuita kuSouth Africa kwaari ikoko. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Vedare, ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.